kutsvaga kuti kubva kupi. Enda ari kuzvipinza wacho ndiani tumbomuziva kuti ndiani ari kuzvipinza. Bozi vana vedu vapera kuno. Kusiya zvinhu izvi ndoida pekugara first because ndapuwa episode apa pandaigara pamusaka pemadrugs vanodorera muzvimota kumashops. Tinokuchingamidzai muchirongwa The Village. Zita rangu ndinoitwa Stella Muhusha. Takabvunza vari kutora zvinodhaka kuti zvakatanga sei uye rini. Nyaya yatambudza vanhu vakawanda munyika muno meZimbabwe inyaya yekutorwa kuri kuita zvinodhaka uye kuputa zvinodhaka. Vana vechidiki vazhinji vari kuperera mukuputa uye kunwa zvinodhaka. Inyaya inosuvisa zvikuru nokuti vamwe vanosvika pakukanganisika kunyangwe kweupenyu hwese. Nhasi uno tiri muguta reHarare tiri kutaura nevamwe vevana vari kutora zvinodhaka. Wakadinako mukomana? Handiripo zvangu madizvi imapo. Une makore mangani? Ndine 19 makore ekubereka. Uri mukomana wechidiki asi iwewe unotora zvinodhaka. Zvakatanga rini uye sei? Zvinodhaka ndakazvitanga ndiri form 1 first term. Zvakatanga sei? Pane shamwari here? Waizviona here? Chii chakaita kuti utange kutora zvinodhaka? Zvinodhaka ndangotanga ndichiona vamwe vachikuita fodya. Ndangotanga ndiri pafodya papeni ndichingoita zvechitsotsi ndingoba mari. Ndinotenga fodya musana nendo chikoro. Ndendo chikoro ndakatorohwa neMatisoni. Ndakatorohwa neMatisoni papeni kusvika ndichazi fodya ndatu muchamba. Ndakutotenga chamba papeni. Ndokutopinda kwandakatoita madrugs zvosvika ndakutoita zvisi zvidombo zvemabhaubhu zvisi. Zvakatangira kumugo. Ndaenda kutoishaya mugo iyoyo. Ndatorwa nechikara. Ndotsvaga kusvika paizvi zvinoti ndakurova fodya chamba. Sikangi achindorova bhaubhu achindorova. Tumanyabudo twachindomwa. Mazita awataura yakawanda-wanda. Unokwanisa kutotsanangurira kuti zvinhu izvi zvine zvakamira sei? Madison tinoiziva inotengeswa pachena. Chamba unochiziya. Chamba chii? Mbanje. Okay. Mabhaubhu edanzi mutoriro anesa mabhaubhu edani. Asi iwewe unozviziva here kuti kutora izvozvi zvinokanganisa upenyu hwako? Hongu ndozviziva zvinokanganisa upenyu. Saka uri professional dancer. Tiri kuona vamwe vanhu vari kuwana cheuviri nokuda kwekutamba kunge vanotambira ana macheso vai. Pane here kwawakamboenda kunotsvagawo kuti inini ndinogona kutamba ukwanise kuwanawo basa rekutamba? Inini handizoni madance group angu. Yandaitotamba nawo tichitoenda kwese nanacarnival kwese topuwa zvimarori zvedu zveSwift zvazvo. Kuti tichitoenda tichitoita zvekutamba festas zvisho pakutamba. But pandakangozotanga kuita zvemadrugs ndatanga kuleka kusvika padance group yacho parazongoparara wechichi. But paora apa pakati kana mukawana maredhiyo nezvizvi munoi muchase muchitraina totanga kusinzira ichitanga repawo. Ko nyaya yekutsomwa ichi chinonzi kutsomwa. Utongonzwa kuti hanzi akatsomwa, akastika. Tsanangura kuti zvinorevei izvozvo? Nyaya yekutsomwa handikunyeba zvangu. Kutsomwa kunochitika kule. Ndaseka zvangu. Ndikati nechini. Kutsomwa uraitika tenge munhu anenge akadhakwa zvokuti sina chero kudhakwa kusvika kuma extremes ka. Zvekuti kana ukafunga kuda kurova dhanzi iri kuti uda kubhenda ne one side ka. Unoramba uchibhenda kana kuti ana 30 seconds wakamecha kuti uramba uchibhenda uchienda ne one side ndokutsomwa kwayo kunoitawo. Wasene ari sober sense kuti kana ukadaro wagwara-gwara ka. Iwe rogona gwara-gwara ubose raya manje wetsomtsoma anoramba akatohakirana nedhanzi yake kana zve 30 seconds 30 minutes. Mutauro wangu wakuti tsomu chichi. Tinonzwa vamwe vachiti kana munhu akabatwa kudaro nezvinodhaka izvi. Dzimwe nguva anoona zvimwe zvinhu zvisiri kuonekwa nevamwe vanhu. Iwe unombozviitawo here? Ndombozviita ipapo ndingovanyodhaka ona sirizo. Zvakaita sei? Unoona kuti unonge toti vamwe vanhu vagara kusaidu. Iwe une zvauri kuita zvako uri panapa. Unogona kunge una rapa vari kukutaura.
ivo vanhu vachitoseka nyaya dzavo. Vanononga vari kutaura kutovhiringana navo, kutosimudzana navo kuti kunditaura chichima kutonetsana paipani. Ndokuona sirizo neuchitika. Ko vamwe takanzwa vamwe vachiti munhu anenge achiona munhu asiri kuonekwa neumwe munhu zvinomboitika here kwauri izvozvo? Ini kwandiri hangu asati zvamboitika, asi zvinoitika futi bhozi zvina zvinodhaka ndokuzotsomwa kwachina kuchitaura kuti wakupedzisira kuona vanhu vasiku. Uchikura chinoziva kuti mwana wese anenge aine chiroto chekuti ndoda kuzoita munhu akadai so. Iwewe pawaikura uchienda kuchikoro waitoda kuzoitei kana wakura? Panoenda kuchikoro munozoti ndangongora chama traditional dance. Ndaitoziva kuti dance kana ndakura bhozi ndaingoita zvinhu zvanaigona nezvekutamba. Chikoro chacho asingagoni amboedzawo chikoro asingagoni. Saka waida zvekutamba professional dance. Yes. Awaita. Taindika kunamo mapolisi kwatozikudikira kupolisi ukizirasarari mabhisi akomana padzemachisi apadedemu. Taindika kunamo mapolisi kwatozikudikira kupolisi ukizikusara ari mabhisi akomana padzemachisi apota nombo katai masana mana kuzomona angatoenda ukatana ukatabendu atoiparwendo kitia avana kumosiya anzi vakomana nini mabia apadedemu I started drinking drugs when I was 18 years old. Singisa one. How old are you now? I'm 27. You're 27. Growing up, we had, you were very bright at school. What happened to that bright student? I don't recall. I repeated my O's, but I couldn't write again. I eloped. I then eloped before writing for the second time. We've heard that you have been to rehabilitation center in Bulawayo. Is that true? Masvingo. It was Masvingo. Okay. Yeah. So after rehab, what happened? Why is it that you relapsed? It's not like a relapse. It's something like a systematic. I'm now systematic to the issue, such that when it comes a time I must go back and get injected, or my drips. Yeah, that's how I am. What types of drugs do you take? Crystal meth, bronchlear, all types of syrups, ganja, man drugs, kit, several. If I may ask, why? Dependence. So are you saying that rehabilitation didn't help you? It helps, but it claims me back. How did it claim you back? Is it that you came back to the environment where there were drugs? Not exactly. It's not about environment, it's not about addiction, it's not about dependency, it's about purity. Maybe. I don't know how to explain what I'm trying to say to you. So you are not dependent on drugs? Is it a choice you make? It's not a choice. It's not peer pressure. So what is it? It's leisure. So in life, what do you do? At the moment, I don't have anything, but I can do hair. I'm a hairdresser. That's all I can do. Who do you stay with? I stay with my aunt. And your parents, where are they? They passed away. Was there a time that your relatives, your aunt or anyone sat you down and told you the dangers of doing drugs? Several times. And? To no avail. But you do know that drugs are dangerous? Yeah. So why are you indulging?
I don't indulge. I said I don't know how to explain it to you. Une makore mangani uye une mhuri here mukadzi kana vana? Ndine 35 years. Mhuri nani mbone mukadzi asakaenda. Vanotaura vanoti wakanga uri mukomana aizvichenetwa vazhinji vaitokuyemura uchienda kubasa. Ungade kutsanangura here kuti chii chakazoitika chazosvika pakuti nhasi uno wewe uri kutora madrugs? Changoitiko pakangotanga covid ndo pakangovharwawo kumabasa, saka ipapo ndabva ndangogarawo kumba, but nemasituations atozongosanganawo nawo basa ndauzombodedzwa kuti ndidzoke kubasa. Ezenzozongopedzisira waita sei ngoti akagara tichingwaita, but ndaenda kubasa, but usisina munhu unowaita sei wakuzviita pana on a regular basis. Pane mabuda kuti apa uchienda kubasa utodheresa unatomboita anything the whole day, paunozodzoka manheru dzingoni kwakatoneta unatadza kutozviita, but zvinhu zvakatozongoenderera nenyaya yekuti unenge wangogara uri kumba usina basa kwanongochienda. Kanganise chii? Nekuti vakawanda vari kuteerera chirongwa chino ichi. Vamwe vasati vatanga kutora madrugs aya, vamwe vari kutoatora vasiri kuziva kuti anovakanganisa. Rinokanganisa chii madrugs iyaya ati kuti ane zvawaya? Ngatimbotanga tatara iyaya ekukweva, muri kuti unoisa pabhaubhu uchidai uchikweva, zvinonokanganisa chii? Charinoita rinokanganisa health wise, unodzikira big time. Skin chaiyo iro kutotarisa kana zvarinotogadzirwa nazvo zvinhu zvori very dangerous, because zvinonzi anything you can find underneath the hood of your car, and it meaning kuti even battery acid you can find there. Zvinongowanika imomo machemicals, very very dangerous chemicals ekuti munhu unotogona kuita mascars, mamwe kutoti anenge asiripo. Chandakaona chinoitika zvinodependa nekuti paunoritora system yako yakasimba sei, ende chinhu chinokanganisa vanhu know how on the drug. Vanhu havaizive, vanongoenda vongorera ndau chinechi ine drug, but havasi kuziva kuti ma-end result yacho chii. Whereas kana uri munhu wekuti ukamborisechawo chinongodiwa mafoni aya anenge atendinawo, uende paintaneti ombonotaipa kuti crystal meth, omboona ma-side effects chichi. Because toona takatogara noona tongofungira kana pamwe mune chinja matonditorera ipo baba. Unoona ndo panovhirikidza umwana. Munhu akangoita movement kana vanhu vakataurira pasi, munhu akuti aiwa vanhu havasi kutaura inini here ava. Saka iwe uri munhu anotora drug ukazviziva izvozvo unoona kuita sei kuita kuti unoona kungonzwa nonge munhu ari kutaura iwewe, but achitotaurawo neumwe munhu. Saka zvinhu zvinotoda very. Muhurukuro takanzwa kuti pane mhando dzakasiyana-siyana dzezvinodhaka uye zviine mitengo yakasiyanawo. Mabhaubhu ringere pamabhaubhu anotonhongwa anenge akafa ega totomagadzira zvakanaka-naka. Dombo rachona rinenge ritonge tumagoro twesauti riri mukasacheti kakadai so, rototengeswa paro rega rototengeswa, rotozoiswa mubhaubhu imomo, wotozobva wazobika mubhaubhu imomo wazorowa, uchipedza kurowa unenge une energy, ende unenge wakavhura ziso zvimwe zvekuti inenge iri handi. Pane pamwe zozo rinenge richikutomesa rinotera, rinenge richitera zvichiva because rinonda 2 days une energy kinetic, ichi 3 izvozvo tanga kuita zvakanopera. Madrugs anosiyana maprice. Kune kana crystal meth vanenge vane maprice avo, ganja which is banje anenge ane maprice avo, broccoli okuchimazonokuva nemamwe mabrands amene ana South Pain anani vari kungobudawo vesaidi rana cough syrup, ndo main drugs anonyanyoona anenge achishandiswa nevanhu.
ndo madrugs ariko zvaizvo maprice achakatosiyana big time asiyana because kana iri treatment vane magrains brongleo mamills because iliquid ganja masachets Ko iyo mari yekutenga zvinodhaka vanoiwanepi? Mari yekuti titenge zvandikutaura izvi ndinogeza motikari, ndinofamba kuita mapiece job kusakurira vanhu mudzimba. Ndangopuwa $5 ndakuti munhu unotenga zvinhu zvazvo. Ndosara sina kana senti. Ndangopuwa $3 ndakuti munhu unotenga zvinhu zvazvo. Ndosara sina kana senti. Ndopa ndowandira mari handiti hangu zvekuba kana kuti aseka ndasiya. Ndotoita kuti madirito. Kwekushanda. Ko musi waunenge washaya zvepekushanda hauna munhu ati uya unditire unowana kupi mari? Ndopa ndowana 50 cents ndotenga na chinyabuli yetu masenzi tetu. Ndikangwa masenzi kubva ngondidhaka zvokuti haitatofunga nazvimabhabhu kana zvichinda kutofunga zvinhu zvinhu. Ndatovarayiro pakuna kutopinda mabhamu injuridzwa music ndakutotanga kutorwa madhansi sezvo ndiri professional dance. Ndakutotanga kutorwa madhansi ndakadhakwa nesenzi yaya. Prostitution. We come out at night, find a guy to sleep with. He gives you money, then change to another guy for stuff. Ndeapi matambudziko avari kusangana nawo nekuda kwekutora zvinodhaka? Ko ukama hwavo nevamwe hwakamira sei? Kuziya zvinhu izvi ndoida pekugara first because ndapuwa episode apa pandaigara pamusaka pemadrugs iwawa. Ndotorora muzvimota mashops. Saka kuti ndisiye madrugs iwawa so ndimasiya. Ndichirara muzvimotikari anhu vakutondibatsira ndotokaraidza brain dzangu. Ndichafunge kumba sechise kasi ndikadzoswa pamba. Kana tsvagiwa kungogara madrugs kusiya. Akakutorera pisoda ndiani? Ndibaba wangu. Kuti baba vazosvika pakunokutorera pisoda wakanga wadii? Kudora madrugs pamba neshamwari pamba chidhakwira pamba chitora madrugs pamba. Vandasvika pakutorwa pisoda naizvizvi ndorora muzvimotikari. Vabereki vakataurawo pamusoro pehonye yapinda muvana iyi yezvinodhaka. Iya ivo vachona vanonzi vari kusvika vachona vanopuhwa mari vobva vodzokerosiya vazai. Saka isusu ndorimwe dambudziko rikutinetsa nokuti isusu takakura tichiziva kuti mupurisa kana anosvika kutenda nofunga anosvika achisunga munhu iye achienda naye unotongwa nemhosva dzake. Asi nguva ino yatiri hakuna izvozvo. Usiku hwese vanofamba munzira umo vachitaura vega harare. Ndodambudziko yatinaro inayo mukuru wangu. Harare mumba anorara usiku achifamba achiuya kuseni. Harare anobuda futi achingochidza hembe achidzokera nehambo dzake. Saka izvo zvinotondirwadza mwana womwana wangu. Vana vangu vese vakagara vasingaiti. Vati mukuru yakutirwadza ndodambudziko mwana wangu. Raita riso baba wacho zvavakafa iye zvachikwanisa but ezvino zvatori nedambudziko iroro asi sinacho kuita mukati wake basa rake ndiro kutoti shuvitsa nokuti dai vaishandisa mutemo chaiwo inode tisingadambudziko. Asi zvirikuitika izvi kana baba dai mwamhamba kana chikokiana chaibikwa tachiri chikokiana chaicho ina yakona izvi kaizvi isitatotambura kana munharaunda vane mazarutaro mutiri munharaunda muchirichisa takutosha nekutofamba kuti ndipesana nemwana handizii chiri muhomwe make handizii chaakabata mazvona takuwara wabereki pamusana pekubereka ndototi ndoita sei vamwe vari kutotama mudzimba hamusi kugarika pamusana pewana vari kutora zvinhu vari kuita sei vari kuita zvakawanda please akuti mati vanhu vati hurumende yatibatsirawo zvinhu waone zvekuita nedoro irori neguka irori. Kana rubatsiro rwekuti vasiye zvinodhaka rukauya vangarugamuchira here? Umwe ndoda handimboramba ndotoda singaiti handiudze vandokorera basa hapasi kuita hapasi kukombo here ndatambudzika. Rehabilitation, it depends with the type of the center inenge available at the time. Because last time I was in Ngoma, it was a tough time. 3 months, 3 months in Ngoma. So this time I'm preferring a better center. I'm not saying comfort, that's not what I'm saying. I'm just saying a better center,
ndenge ndichikwanisawo kuwana time yekuverengawo manovels, mavisits, better food, because it was a tough time. Inchinja ndikatodeka ibasa ndikaona basa isizi zvinombonetsa kusiya zvinhu zvinotosika but vanhu vanoti addiction but ndonange it's a habit. There's nothing bad like a habit. Saka chinzoti munhu ukawana chinhu chinokuoccupy chokuti unoita put your brains into uchiita izvozvo haumbofunga nezvazvo zvemadrugs riapa vanhu vangataure kuita sei but vanhu zvavari kuda is something to do. Manyika ariko aya vari ngoshanwa away chero usina chawaita ukangosvika kune munhu utonzi iwe bva panapa iwewe wakadai that zvinondono hazvibooste morale munhu andoluza morale chero asina chaanga achiita akutonochiita. Saka ine hongu iproblem yedu mayouth but more pressure inobva kuvakuru vedu isusu. Why? Because patiri kuda sika help, they are shunning us away. You are 27, chances are maybe one day you are going to have a child of your own. How would you take it if your child started taking drugs? I would model such that you would admire him indulging in drugs. You would want her to do drugs? Yeah, I wouldn't stop her because I don't know what made you take such a path. If it comes a time, he or she will stop at her own. As a woman, what do you want to say to young girls out there who have not started doing drugs now? What advice would you give them? I'd say, don't take drugs. Don't even start. Always be clean. But if that's the outcome, there's a brother out there that loves you. Wataura iwewe kuti usiye zvemadrugs unoda pekugara. Asi tiri kuona kuti mazuva wakanga uine pekugara waingoita zvemadrugs. Enezi kana zonoti zvawesika pamene zvemadrugs zvachiri pamachitsuro zvangu chine ndichononge pamwe pasina zvasiri kubatsira. But izvezvi manda akurira muzvimotikari mosquito dzikundiruma uzviki mumo chizvikuitika kana chikawa kana tsvina kana kushiya pekugezera miri pekuita sei zvawo mazuva ndatozonyatsoticha ndega inini. Sono kana wewe unguri pamba chingoita mutemo wepamba wakanaka usite zvemadrugs tesezvo ndikadzokera pamba ndifungo ndichera mundani zvakadaro nelife yandikurarama izvezvi. Kana shamwari dzangu chechizo nditonyarana kutamba nadzo padzinenge dziri nechingonzenga so amona pandatsvagwa emona bara ndakatora ndakatogunduruka pasera avo pazvimadziro avo varumutswa nditoripo. Uri mukomana wechidiki, chii chauri kutaura kune avo vasati vatanga kutora madrugs ikuzvi? Chandoda kunyanya kutaura kunyanya kuvana vechikoro vanenge vachienda kuchikoro vapano vechidiki ngavamire kuita zvavo zvaizvi kuproitinga chamba kumabhesi vachienda vachizonifunga chamba vakuchikoro kuda kuita fodya kuita sei vakadzingara vangopinda muzvinhu izvozvo chiendera ndopachapedzisira vazomicha munonzi mubhaubhu macho nemumu. Ndachema zvangu ngavasiyane nazo because life yacho inokusiza inokudzingisa pamba 1 2 inokuendesa futi kujeri. Ndasinototaura chimwe chinhu kana ndasirira ndakaendeswa kuReeds last Christmas imwe yapfuura Christmas nenyaya ndakaendeswa kuReeds ndikazi ndakadhikinyira umarani kusection 1 kunzwa namishu ndakabatuma tablets ne8 years ndiri kuReeds ndikarumiswa nienda ndisina kana mhosva pamwe chakano ndiende kuReeds yebhaubhu ndesarara ndichirwa mara ndichenda kumabhawa chinakira ita sei ndamechiswa kuendeswa kuReeds. Kumecheswa kuita sei? Kumecheswa ndoku ndingaita rechitichi kumecheswa ndo kufungidzirwa alright yes kufungidzirwa aiwa wewe ndiwapinda wakabashuga iwe asi udzi wapinda wakabashuga iwe manje kachimutauriro vanenge vakuita mazano kako kamazano kakomona mazano vanenge vaiti kumechesa ichi. Musasaririre svondo rinotevera patichapedzisa hurukuro ine chekuita nezvinodhaka. Inini hansitora madrugs but that it's a blessing, it's a one love Jamaica. Yeah, that's good, true, because it's a one love, because tikuda kubatana, hatisi kuda zvekunetsana, it's a one love.
ndozvandiri kutaura.